ED Mnangagwa regime knows it cannot shoot people in front of regional leaders. Nianda radio iri kubuda ichitaura achipiri mushe muri Zimbabwe toona kuti aiwa vakomana vonzi mukaramba muri courageous aiwa government ya ED Mnangagwa the Republic Police and the riot apana paingambo yachishuta vanhu sambira mashoko abuda soninga kwaitiwa mune handa ndoti subscribe like kuti on the bell icon tipinonyera vachiti if ordinary Zimbabweans are to be courageous enough to peacefully demonstrate during the summit, there is no way the regime can resort to its usual heavy-handedness. There is no way the most harrowing events of August 2018 and January 2019, whereby dozens of protesters were gunned down in cold blood on the streets of Harare, can ever be repeated in full view of the world media and the regional leaders. So the pain is to nip all potential demonstrations, no matter how peaceful, in the bud, whilst also instilling fear in the population. Ndo mashoko ari kubuda pana pachitogwa mune Handa Radio vachiti aiwa zvakaitika muna 2018 nemuna 2019 yes zvakaitika mumastreets eHarare, but now we are talking of in front of macameras at the whole world kuti aiwa maregional leaders aripo vachiona panapa nehanda iri kueja vanhu kuti mukaramba muri courageous pane machances ekuti munokwanisa kusashutiwa kana kusatitwa zviri violent, but tichiita samathreats ari kuisiwa nemaminista vanakazembeka zembe nemutungamiri wenyika vanhu vakutya manje vakutoona kuti aiwa izvi zvikatimbosiyana nazvo ame chipotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai mucomment section medu musaona kusubscribe kulike